chokwadi chinozobuda pachena kuti the ruling party ZANU-PF mune rising tension after vana Machacha vasuspenda ma-empowerment programs atungwarara. Taona vamwe vachikurudzwa vachifara vachiti aiwa matigoni nekuti tatoshaya pekunyarira Tungwarara anga anyanya. Panguva ino zvinozobuda pachena kuti Tagore is powerful. At the same time tikuona kuti kune mamwe masupporters atungwarara vari kuchema vachiti aiwa Tungwarara aiwa ndiye the best deal. Vari kumumisirei Tungwarara panguva ino kuchiona nyika yakarwa nenhamo akauya akamira nemacitizens. Ndisandapinda mashoko atinoona kuti kune rimwewo divi rataona kuti riri kusapota Tungwarara, riri kuuya richikomenda richisapota Tungwarara pamusoro pema-empowerment programs ake. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Toenda pahindo Isaac Makomichi anobvinda wachito, this is my small opinion on Tungwarara's issue. Hongu some people might celebrate vachiti amiswa, but amufi mabvisa fact yekuti ndiye akatanga nema-presidential empowerment programs aishambadza zita raHis Excellency ED nereZANU-PF. Kumumisa kunoita kuti vaya vaiti achasvikawo kwedu pabatikane zvikuru nekuuma kwakaita economy uku. Vanhu vaitofara kuti at least President ED vari kuti rangarira through empowerment yauya naTungwarara. As for you, Dr. Tungwarara, all I can say is makaita basa guru uye anomakwa ndeane bhora. Ndo mashoko ari kubuda achitaurwawo ne-this other faction pamusoro paTungwarara achiti aiwa yes mamisiwa but makaita basa nezvamakatipa. Ndo madevelopments aripo patava muZimbabwe panguva ino pari kunyatsokuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF yangova chaos yoga yangova yowe. Imbotudzai mafungiro enyu motudi pamusoro pechiriko ichi chinyatsokuonekwa kunzi aiwa. At the same time nelsonchamisa chidzoka again munhau dzematungiro enyika. Vanhu panguva ino vari kuda kumira inyatsokuona kuti madynamics acho achinyatsokufamba sei. Kuda kuti ZANU-PF yatova neimwe threat again. Ina comment section medu dzafungiro enyu, subscribe or like, chit on the bell icon.